Munyika yatiri kuziva kuti kunyange nekuthe parliament chaiko chaiko magetsi ari kushomeka. Magetsi anoenda mutungamiriri wenyika yeZimbabwe achiadhiresewa the minister of finance. Toona Sengizo Chabangu anozikamwa kuti aiwa is a ZANU-PF imposter, anouya panapa achitaura mashoko ekuti aiwa he participated pa the ground breaking ceremony yakaitika aiwa muzora nezuro pazesa taita new energy power plant. Vanhu vari kuona kuti aiwa vakomana vanoti tingonowedzera maunits tikuti nyika ende mberi, but the situation kubva pawakateka power up to now is getting from bad to worse. Sana mbena mashoko amudanyirwa panapa nobva subscribe like on the bell icon. Tipinda pahindu yaSengizo Chabangu muzora nhasi anoposta picture remutungamiriri wenyika wamuri kuona pathe zesa taita new energy power plant wamuri kuona wanyora achiti yesterday I attended the groundbreaking ceremony of the zesa titan new energy power plant here in Hwange. We need to prioritize more development than just politicking. As a senator here in Mart North, I will support every step towards development. Let economics always lead politics. Tomashoko anayetoka panapa naSengizo Chabangu. Nyika yese zvamuziva kuti aiwa vakomana munyika yeZimbabwe wana vachambotereri nhau dzakadai, so unoda kuti vanogozama kuti aiwa mashoko atoziva kuti anokupinda nenzeve iyi achinobuda neimwe. Unoda kuti vanenge vachingotaura zvavo kuti aiwa pane madevelopments akada aitika, but sei nhau yamambonzwa ichitaurwa panapa Advocate Fadzai Maire ataura mashoko achiti kubva 2018 vakomana vaingonowedzera maunits, but hapana chinhu chiri feasible kana change iri kuonekwa societies matinorarama. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nekume section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.